Ndichikutambirai zvekare pano padzira re263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotsena on the notification bell. Vadikani ndatiti rest in peace kuna Tatenda Pinjis. Tatenda Pinjis akatisiya mushure mekunge aita accident. Ndine video repanhamo paTatenda Pinjis pachiimbwa pachitambwa nevidhio raiye witness pakaitika accident ainge ari mumota achitaura chikonzero chakaita kuti mota yana Tatenda Pinjis ite accident, chikonzero chakaita kuti iye futi Tatenda Pinjis afe. Ataura futi iye muponero waakaita, ataura futi nhamba yevanhu vese vakafa pachiitiko ichichi. So zvada kumbokuitira kuti ndakuisirai video repanhamo paTatenda Pinjis pachiimbwa pachitambwa ndozokuisirai video raiye witness. Credit this video kune platform yakatora this video yakatora yakashuta this content. So ndakuisirai video wapedza kuona video taura zvolofika comment section ndandimbone video repanhamo paTatenda Pinjis.
Next update inova last update yedu ividhiyo iro raiye Witness anga achitaura zvakanatsoitika kusvika iye Chatenda Pinjes atisiya nevamwe vanhu vakatisiya pachiitiko ichichi, tichingoti kwavari rest in peace, ngavazorore murugare. Zvinhu zvatinge sinotarisira senyika yeZimbabwe, zvinhu zvatinge singafungire senyika yeZimbabwe, ngavazorore murugare. Zvada kukuitira ida kusei muchiona vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo otaura zvaunofika comment section. Kune hama neshamwari, ngatichemei netariro kune avo vakatisiya pachiitiko ichichi. Much love. Tiri susu uri musofred chibva kuno tienda ukadoma kusho, then tiri muroad tienda ukadoma panonzi tadarika togeti panonzi vasvika panonzi vasvika chipinda mukefi, then panga pane motikari yanga iri kuseto iri like chimamini bekasinjuve, then kamota kusaidi kwangu ne 5 iko kechi 6, then uyu mukomana akangobva ku right side achunguya ku left wechimota, then pamwe akaona kuti iri kuya but haana kuona, I don't know, handichazivawo, but yakangobva ku right side ichunguya kupi left, but munhu akauya akatopedza magiya akatoga patiri, then vatakasi vaita yodhoni, then tiri payodhoni ipapo Chatenda Pinjes chekutanga akarohwa nesteering, then ibva abonywa neengine, then ibva achoka gumbo rekuright pari pachidya, then ibva achoka ruoko rekuleft pari pamhasura, then ibva achekekawo kufesi nemabhodhoro, then papapo mukomana aiwa aitwa anonzani Naison Tembo airidza bass guitar, then papafa Prosper airidza madrums, then papazofawo mukomana Chatenda Pinjes. Inini ndakabudawo mutsaona, then inini pazvakaitika takangorwerawo pasiti radriver, then chidzoka kumashure ndarwera mushure yevanhu, ndo pandakadinorawo pavi parapa ndo maonero mukunditawo ndakabudawo ndakambodai, but pane vanhu vese kubva kuna Kamurungu kusvika kuna mufana wangu anzani Sunboy, ndiye akachoka musana, pamwe azara kuchipatara singazivi kuti abviswa here kana achiri kupi kuchipatara, sezvo ndakavasiya vese namukomana Chatenda Pinjes iri kupi kuchipatara. Imi makunzwa sei? Zvokwazvo zvamamanje semunhu womurume hapana pandichatedzerawo peni, chapozi peni ndakada kuitedzera hatisviki, but ungozvishingisawo semurume donhawo nomuka, but ndikuti takakosora pane kuti ndoda kusviba gararwa papai ndosviba ropa. Saka mumotikari umu hamuri vanhu vangani? Motikari umu isusu tatiri 5 bebendi kusanganisira nehwani womukadzi akakumbirawo transport. Ndodzoka ipapo inini muri 5 vanobendi pakuita mukadzi mumwe chete akakumbira transport, papasina umwe nyiri anga atora gyokuringa kutaura. Aiwa papasina madhava vakatokumbirawo through tatatomirawo chimirira Sunboy, madhava vatoya zvakati ndokumbirawo ndine tsaga rangu remarasheri ndokupai $5, then ini ndokupai chi $5 nosvika mupi mukaduma. Vakararama here madhava? Mama vavo vakafa, vakatofira muambulenzi chitoenda kuchipatara. Saka vanhu vakafa vese vangani pachiitiko ichi kusvika pana Chatenda? Vanhu vakafa vese tongoti i4, kubhendi kwedu i3 nasambati 1. Uyu wemota yekurovera wekurovera handinazvo zviongora nekuti nethrough nesituation yandasvika nhana yeCovid nekuti ndizonatsoona kuti zvakamira sei, zvakazoita sei, zvakazoita sei, zvakaita sei, ndinganyenya. Mashoko maviri amuinawo kumhuri yeZimbabwe kuburikidza nechiitiko chiri pano ichi chatinoti irima mukati menyika yeZimbabwe raitika.
kuti isusu aiwa hama dzadikana kuti pakufamba nyangwe une uchiziva nyangwe kudhiraivha nyangwe sikagone kudhiraivha chimbobvunda kana kurara unoenda pasaiti chabuzi zvinhu zvinongorwadza hama wadikana chabuzi nespeed yataifamba naye nespeed yakazvira nemunhu hazvini bata basa chete.